Muri yeZimbabwe gore rino richitanga takanzwa mutungamiri weTCCC Citizen Coalition for Change vanonzi CHAMISA vachiti gore rino toda kuita mademonstrations, toda kudemonstrata sezvo SADC yakupindira maelections emuZimbabwe. Asi tinoona kuti zvoratidza kuti zvinenge zvakuzodhakwa manje muri Zimbabwe. Saka tisatapinda tamboendera mberi ndopano kuti vasati vasubscribe vachibva vasubscribe like utina on the bell icon tambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka muri yeZimbabwe tinoona kuti Mapurisa anobloka vanhu veTCCC kuita anti-ED protest. Nokuti tinoona kuti pane nyaya inobuda mubepa ichinzi police have blocked planned protests by some members of the main opposition TCCC led by CHAMISA. The party has asked the police for permission to peacefully protest over the recall of its legislators and President Emerson Mnangagwa's victory. The opposition party members, dubbed concerned citizens, had applied to hold protests in several districts across Zimbabwe on Tuesday this week, but the applications were all turned down. So my applications are not down because of the provisions here in the Maintenance of Peace and Order Act. Saka ndo kunzi iri kuvarambidza kuita ma demonstrations against Mnangagwa. Samuri Zimbabwe zvanaasamboti mumbe muchitudza kuti inyaya ma demonstrations iyi nekupinda mumastreets vakasimudza maplacards inoendera mberi ine future here. Nokuti tinoziva kuti kunyange vanhu vanoita mademonstrations ivo vanhu veTCCC vaida kuita mapeaceful demonstrations, asi unoona kuti mapurisa anorambidza. Saka since ari mapurisa anogranda permission, munoona sezvinoendera mberi zvine future here zvemademonstrations. What have to be done kuti muZimbabwe muive freed, kuti kunyange vana Job Scholar, kunyange ma-record MPs avada kuti vaite mademonstrations avo zvinoendera mberi zvine future. Samuri Zimbabwe ine comment section medu mutiudze kuti chii chingaitiwa panyaya yemademonstrations iyi. Aiwa muchilike musubscribe notina on the bell icon namuchiona maupdates anokupai pano paZim News Live.